at Zimstream TV. Pano patinokupa ma-updates ezvinhu zvinenge zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe pamwechetewo nedzimwe nyika dzakatikomberedza. So kana kari kekutanga mhuri yeZimbabwe kusvika pano paZimstream TV muzuva ranhasi 26 January 2026, just like, subscribe, then turn on the notification bell so that you will never miss any video, so that you will never miss any update. Muri yeZimbabwe muzuva ranhasi panguva ino takubatirai imwe zvakare yeupdate yezvinhu zvakaitika nezuro. Chaos yakaitika muri yeZimbabwe paKwamutare paTeachers College eZoyasing. Vanoziva Kwamutare muri kuzviona kuti paTeachers College vanhu vanga vakagarira vachiti izvo tanga takagarira kuona vatungwarara vachiuya vachizotipa mahambasi atakarara tichidzikisa. Vana vedu vakava vachidzikisa mahambasi iwawo but zviri kunzi mahambasi akadzoka. So muri yeZimbabwe zvinotevera mushure mekunge President Emmerson Mnangagwa vakagara meeting navapotungwarara nemusi weSaturday, zvakazoita kuti vapotungwarara vambomiswa kuti vandofacilitata kudistributa mahambasi iwawo. Izvo zvinotevera muri yeZimbabwe mushure mekunge President Emmerson Mnangagwa vasaspenda chirongwa chaitungamirirwa navapotungwarara chekuti chema empowerment fund, empowerment revolving fund changa chichitungamirwa navapotungwarara mushure mekunge vapotungwarara vaita sekunge vava kuda kurwisana nevamwe vanhu vari muZANU-PF. So zvakatangirapo muri yeZimbabwe pavakataura kunyanya pavakataura vari against Prophet Hubert Angel. Kubva ipapo muri yeZimbabwe tiri kuona isusu kuti vatungwarara vava kupinda panguva yakaoma. So isusu takazoonawo zvakare muri yeZimbabwe kuti President Emmerson Mnangagwa has nothing wrong with Prophet Hubert Angel. Kubva ipapo tiri kuona kuti pane mamwe futi zvakare mapost akastopostwa zvakare naProphet Hubert Angel vachinda tosangana naPresident, but kubva ipapo zviratidza kuti President Emmerson Mnangagwa navapotungwarara is not in good books pari zvino. So toda kuplaya video iri muri yeZimbabwe kuti muone kuti zvakamira sei zvanga zvichitaurwa pano nevadzimai vari pano vachiti aiwa takafambira mahara hatina kuzopiwa zvatakatarisira. Let us play this video without wasting time. Mahamba achazoita atakuhwara adzokera ri tisazapuhwara kana kuti dzatonyangarika sechifa vanovarashisa mahamba iwo akatopfekwa tizodado babo anara aripo achizivisa mahamba iwo amagoyeti mairi adzika emahamba atizodaendepi mahamba adzokera aendepi hatina kwaona tapiwa chikafu ichi hatisuda chikafu hapana ngano mungodaidzire munhu uri yekusadza mari yevhenda takanyudzwa izvo zvimahamba kuti nyudza futi muri yeZimbabwe mangozvinzwira mega vachitaura vachitoti ivo zvakare pane chikafu chavaida kupirwa but chikafu ichocho havana kuchitambira. Ndo zviri pano muri yeZimbabwe, but toda kuverengawo statement riri pano rataurwa pano neCrime Watch. So Crime Watch inoti izvo, this is said a video of ZANU-PF members demanding food hampers that were meant to be distributed at the now cancelled Empowerment Revolving Fund event, which was scheduled to be led by Potungwarara in Mutare. So vatungwarara ndo vanofanira vanga vachitsingamirira chirongwa ichi but vambomiswa. Topinda mucomment section. Comment section ndo inotipedzera, inotipa analysis yakakwana because munenge mune zvese kuti nyaya iyi vanhu vanenge vachiona sei, kwete isu kuti tinenge tichiona sei. Zvinonzi izvo shandai mutambire motenga mahamba, shandai mutambire motenga mahamba will be supplement. Ndo zvinotaurwa zvikanzi aiwa shandai motenga mahamba mozvitengera mega mukatambira motenga mega because mahambas aya hatinga chinhu chekuti mute depend nacho asi angorowo masupplement. Zvikanzi nothing said here, they deserve it. Ndo zvinotaurwa nevanhu because in the comment section vanhu vanenge vachitaura zvikanzi demanding from who, why did they go there kujaira zvisina basa. Ndo zvinotaurwa nevanhu in the comment section. They don't have mercy, they can comment whatever they want to comment. So if you are a filling station full of feelings, you will be very sad kana uri wonga uripo. So as we are saying zvikanzi, I suspect that a new Gucci guy said people should just come to show that he is support. Ndo zvinotaurwa neumwe in the comment section here.
So, and another comment is saying, poverty stinks in Zimbabwe. That's what ZANU-PF is using to continue exploiting people, said. Ndo zvinotaurwa neumwe zvikanzi muchasvinura, ndo zvinotaurwa neumwe zvikanzi kikikiki. Ndo chete makoments atiri kuona pano mhuri yeZimbabwe mari kuti aiwa muchasvinura. So ndo nyaya iri pano mhuri yeZimbabwe. Let us just look for another news here at Crime Watch kuti tione kuti zvakamira sei. In this one, this is the post of Pokugara estate in Borodale. Vasati vambopaona. This is Pokugara yapostwa pano neCrime Watch Zimbabwe. This is Pokugara ndo paya vakamboona mavideos acho pa social media aripo pa social media concerning this buildings are in Borodale, Pokugara. So here Crime Watch is saying Pokugara estate Borodale, this is nice, but where are the trees? Vanga vachito pakanaka kuti nzvimbo yakanaka sezvizvi pangewo paine miti, vasaka kana kusima miti. Ndo suggestion iri kupiwa pano ne Crime Watch CW. So let us look for another news. So just before we go for another news, we are seeing with vanhu recommenda this Pokugara estate. Zimbabwe is becoming more and more beautiful by the day. We just have to admit it. Ndo zvinotaurwa zvikanzi they got grow in 4 days. Do they? Ndo zvinotaurwa neumwe in the comment section concerning Pokugara. So let us look kuti zviri kunzi chiko dzimwe nhau zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. So another news mhuri yeZimbabwe ndedzimwe. This video riri pano, but we are not going to finish to play this video, but ndongokupa concept inyoka mhuri yeZimbabwe yakabatwa nemukomana. So as we are saying zvinonzi snake catcher chawatama marimo vazhinji munombomona paFacebook akabata nyoka here. As we are seeing top player chitwe chakaitika kubudiriro mhuri yeZimbabwe atingonzwawo kuti zvanga zvichinzi chiko, but we are not going to finish playing this video. So let us play. So time yakabhoilisa mvura vachiti vadire pasi pesystem ndopa yakabuda vemira kumira kudai. As the family was going back and forth on what to do with this black mamba, somebody decided to call the hero of the day. Someone would have been bitten. A black mamba is definitely the deadliest snake in Africa, or one of the deadliest snakes in the world. A serious bite can kill someone in 30 minutes. It's one snake. When you see it, call a professional. Earlier on this year, a smaller snake was seen ndiye akazobata nyoka. Ndo nawo mhuri yeZimbabwe takata kubatira muzora nhasi panguva ino. Tichisangana zvakare munguva inotevera tichizokubatisa futi zvakare mamwe ma-updates concerning zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. So for you to be part and parcel of our future videos, just like, subscribe, then turn on the notification bell so that you never miss any video. And for now, it's bye.